Say guys for the people. Takwangoma to bibi ndokwamukuti tasvika. Saka right now taida kunoti maafede kuti marata azotsikirigwa uye nebeam filling haufa zvitina. Saka tikavati vabudise maafu esa kuti futi stress kutenga zvimwe zvitina. Maafu otoshandisa kuti tive neuyu yedu yakanaka mabhimu yedu iitwe beam filling then marata edu otsikirigwawo nemamwe malines maybe 2 mabricks wa mahafu. Saka ndo atiri kubudisa panapa ndakavati vaitisa kangu kakasiya zvizhinji. Mukoma Tobias arapo, mukoma Tobias murosaya. Murosaya vanhu. Tinotenda chaizo. Zvauya manje kuno achira kuti tipo yashara manje pera kapera. Asi manje chashara manje chokuti tinoda kuti tiposha kutengenewo kushikude kukuchano imagazi zveshe zvinoda kuti kuruje kuti kunjopera chatatu kuti kumbira chacho kuti kufamba nyumba yoyi. Cement dzedu isusu in total papaka odwa 40 bags zecement. Patavuzwa kwasira ngani saka that's 6 dzakasara ku plus 5 dziri kwana mai Tobias. Saka ngasabva ikoko in total 11 bags dzakasara out of 40 bags of cement. That's what I was told. Saka kureva kuti panoperera 11 bags idzodzo hatisi kuti muno mune mapero here kuplaswa. Saka inini handichiti vakomana vaka ngava plastic because vachatanga vaita beam filling voita mamwe malines chupa musoro handitika then vopinda mukati vochitanga kuplaster mukati. Kana vachinge vaplaster mukati vochisa room yapedza kuplaster mukati voisa floor, room yapedza kuplaster mukati voisa floor. Vachidero panengopererawo cement yacho it means nesuwo tinobva kana pasina wanenge akwanisa kuti batsira maybe mamabags anoda kuzowedzerwa cement because pataidiscussa vakomana kuti hanzi hatifungu chinokwana 11 bags ndodzikuni dzakasara panapa after mudhuri wese wadi wavakwa kureva kuti panenge pakashanda 29 bags kusimudza imba nekuita ring beam zvose ndo zvakashanda panapa ndo zvazvinoreva 29 over 40 bags of cement. I don't know. Saka ni ndo zviripo. Saka right now I'm here. I'll be monitoring everything. Tiri panapa. Muno mutura tomboita busy yemahafa aya. Uwamira wandimirira kuti ndimuselectire mahafa. Iwa inini ndichanobata nemusikana uyo komo. Mahafa ndikuunganidza yalapa. Ayo tora yaya ndikuunganidza. Chisa pashi. Amozviona. Saka ndo zvatiri kuita izvozvizvi. Ngoro yedu iri muzhira iri kuuya nezvinhu zvedu mahafu ese uya kuno mukudze musaisa pajoji zvikuru kwenda Tobias saka inini zvandiri kuona kuti sekuru bheni zvitina izvi handi zvakasvika padhogo munozovaka sei zvakasvika maoko kudai saka mautanga kutotora izvo zvizvi zvina basa zvimbosara zvirapa izvi mabhurekeji zvakanyaita zvitoko zvoshandira pane zvihobho zvakati zvimahafu zviri nani saka izvi saka mabedu ese ari mukati anofanira tobuda tapedza izvo zvitina zvacho zvatoshanda kusvika tapedza handi anokwana bhokwazuko takajingirisira dzoka uku kutoni saka vamomumwe papada kutoti pabude zvose zvitinhu wakanyata ufufu haushando saka muno ndo mune muchavatana sekuru bheni muno ndo muchavatana sekuru bheni wana tundu dzavo dzatorongedzwa dzasvika saka tamirira ngoro then vachazotura the plastic nini randaivata ndakatenderedza randakatengerwa nemushemari yeni uya vandogara ndichitenda akanditengera plastic vachaoriwadza muno iwa nasekuru bheni then vomekawo sure kuti padhoo pavo nemumahwindo vavharawo neplastic iroro. Saka muona manje kuti plastic riri ratozotama kuti purpose uko raita kunongo rakuya manje pamafloor rabva pamafloor richaita dhoo richaita mahwindo zvakare basa rofamba at least vanhu vangu vane security yavo. Inini ndinonovata kuva mukudzani vata mumota indovata mukicheni nemusikana yayo ndo zvatikuita. Saka right now takumboita busy yezvimabricks zvimahafu zvedu zvibude pashe zvose tizvozvo.
taura makadi mashamera aiwa tiri kufara aiwa haiko netaura pamukomatobi aiwa napaona tidamboti timbosai tambotozvida vado sei zvataita kwasekuru kwatakatiruko kwatabva tomboitozvida vado pano basa redu tatotanga ungoona tatanga mbozvizavisa vaidhina asi mangwana haiwa inenge rizhula kete pakete mashamareni kandi pamberi nebasa redu nekusapota hopefully pamukoma Tobias para vashofamba zvakanaka because like I said ndasikatopoti kuti hazvo pamukoma Tobias tichiri kwana sekuru tichange tapedza nhamo iyoyo nawo kwasekuru kwapera taakunhamo imwe yeyo kwekupedzisira saka guys ngatingoitai kuti tingopedza zvinhu zvacho zvibva zvangopera ka1 but what I know for sure I don't think kuti semende ichakwana because pane 11 bags sekuru bheni wangu achichanzi pakuita kwako achaplaster each room kumawalls vari kupashashasa 2 bags saka 2 4 6 isusu ichiti tine 11 mabhegi 6 saka kunokona kuti kunogona kusara chikobva kwasara 5 kana kwa 5 wasara 5 ndoda kuti 2 floor toda kuti 2 floor tazaita ngani 2 4 6 saka mune makuita sei toda kuti 2 saka dzichato pane floor zikatokwana apa saka isusu kuti we don't know we'll see kuti zvofamba sei apa pamusoro futi panoda kutsika dzimwe bhegi saka semendi yacho iri kunzi yakasara ichoniyo kuda kuti inogona satokwana saka ngatimboona kuti isusu patiri kuplaster pachoni tinogumira papi kuti kuzhoko kunogona kungosara kwakadini chakangokosha kuplaster mukati iyo kuenda kumafloor pane mumwe akambozonditi kana zvanyanya kunetsa munongoisa floor mosiya vanhu votopindamo but tribe yako means kuti timbozama kuti tione kuti tingavabatsira kuvakampenyera here zvatakaita kwasekuru hazvizonyatso kunakidza vasikana vakatambura sekuru ava marivers endi edu aripo ese mapits endi edu aripo ese madhiramu vakapuhwawo nevamwe maraini aripo zvakare I think iwo pane vamwe vakangobatsirawo futiwo zvinhu zviri kuti zvinge zvichasikatovatenda vanhu vekunoku zvakare vakambombiraona mukoma Tobias nauye apo ndeyekuti tione kuti semendi yedu ichakwana here kusvika papi tichambozama kugara pasina nasekuru bheni tinoti pangada kukodzerwa mabhegi mangani esimenti asi dai zvazvo zvanga zvagona kuti zviri nani kuti zivazimendi yedu tive vari kuti tikatipedzera maplastaring yedu mukati ese nemafloors vedist zviri nani pane kuti dzimwe yotadza yoropedza kuplasta mafloors obva asaramba asina kuitwa saka moti kudii moti mofungwa kuti zvinoitei kwana kuti zviite izvo zvoti plaste mukati nekuisa mafloors pa11 bags asi zvikwanira pakuti tauda kuti tiwane toda kuona chi tiwane 4 dzokuti takambona 4 bags 4 more bags zvinogona kuti plastering nemafloors zvimbofamba kokushe manje kushe manje unenge kwakuda kumbondenga ndenga saka tikuti 2 4 6 8 10 12 kopavhuranda hamuna paveri 12 13 one bag saka isusu kuti 11 plus 4 ngoplasta mukati chete mafloors acho satainda kushe saka right now tine 11 tikaona 4 more bags toita 15 bags saka 4 bags ndozati kuti tingopedza mukati chete mafloors kana tada kuti tichienda kunze votipo 3 bags mutiri kunze kwese nemareview acho mareview 1 bag remareview saka tiri kuti 4 plus 4 tongoda 8 bags to be safe toti 8 kauti 10 toti 10 kuitira tisazowanidzoka futi kuvanhu chiwanisa zvapasho taka 1 bag kasi because imimi hamuna kuverenga pamusoro pamuchatsikirira saka guys for the people vari kudawo zvavo kubatsirana mukoma Tobias ndo zviripo izvizvi kuti ichingoperedzera tipedze plastering yavo mukoma Tobias nyange ikasazopendwa hazvina mhaka maevens avo mamwe ndinotori nawo ari kumota akufanira kuiswa panapa maevens avo akakwana madhoo vane mari iri kwasara 1 magirazi asati atombomataura nezvavo tikawana 10 mabhegi zvinogona kutibatsira tobva tangoziva kuti pano papera plastering inside and outside kurati kutaura zve 130 US dollars ndokuti mabhegi edu eaundi anga akakwana mazviwerere mukoma Tobias kuti pakatoshata munamato uri kusvika here tikunamata saka ndozvipo kuti semendi yedu isusu tiri kuti tine 11 mabhegi tine 11 mabhegi kudero kana dai zvazvichipira kuti ingopera kuplastwa yose mukati nekuzhe nemaflo acho
pari kunzi pakawedzerwa vanga vati 8 bags but tiri kuti isu to be safe tisazodzoka futi kuvanhu tichiti tipeiwo kusemende koko tikawana hedu 10 more bags zvinotiitira zvakanaka topedza zvine mawindo kumaita mareview zvese mareview momaziva chekerera makona mese muya madesign hachatoitwi mungotirwa plane yenyu yakangonaka yakadiro ehe mawindo frame ariko kwandiri ari kwababa washe aiwa hatisi kumadewa isusu right now chatiri kutoda kukwanisa kuti tinge tingowana isemende dzimwe 10 kuti muplastirwe nekunze asiwo kana zvaramba vanongogumira mukati panongopererawo semende ndo patinobva tagumira tikachingoona nekuzomunauchita kuti ndinacho tichonekotachinochita imi unoti kudiko kuda nezvine nyai dai takangowedzerwa masimende pedu yakapera unofungwa tichapera matambura zveinayo imba iyi vasikana toita sei kudandiudzewo todini toita sei kuti ngadii shuwa mene hopefully zvinoita ndika guys for the people ndo zviripo pano kwakumatobias chakakosha ndechekuti rimwe room ichaplastwa yaplastiwa toona nekuti kwenda ndichiti ngavati plasting vapedza vati plastering vapedza kuplasta wobvoisa floor plaster wobvoisa floor marumu edu aya mahombe akati mahombe kupfurai kwasekuru by the way vamwe vakona kuti why maybe masemende kudidi mazirumu anaya akakurisa and definitely ndosaka vamwe ari kuzopinda mabhegi akati because mukatasa even size inoyi yerumu yatine yakatosiyana nebedroom yekwasekuru dhaini dzavo takazvita dzakaita doko kuitira kuti maresources didi akwane panapa mazirumu akakurisa saka kana pane vanokwanisa kutibatsirawo nemabhegi iwayo edu 10 ashotera panapa kuti baby yose imba yeso ingoplaswa ipere zvese nekuzhe zvinogona kutibatsira mune zvakanaka painting hatitoitauri magirasi asati atombotanga mabata because tikukamukwanisa ngoti iyoyo plastering yakakosha iyi ikanga yavapo dhoo iri rimwe chete ndorangosara mamwe madhoo maviri vanawo maearfens avo mamwe takavawedzera akwana magirasi tozozviona masemende avo ambouya mamwe masemende ndo akakosha 10 ndo zvinhu zvakakosha indi ndikutokudza zvakakosha handiti right ndine pasuru dzawo dzimwe dzatinadzo tichazodzita asi kwete nhasi kwete mangwana zvakare mangwana chambomanya chimboona kuti zvinhu zvese zviri muorder yakauti hazvisi muorder mazviona manje izvozvi zvida kuti pazvitina zvese izvi zvimbobuda pashi so that mangwana patsotangaunzi kunonga futi zvongoenda pashi zvose ndizvozvo guys for the people. Thank you very much. Keep supporting Nkoma Tobias nana sekuru Benzo nana baba Faswa aripo avo vakajegera vada alongside tingi tikapedza hao vanhu vomboenda kumbonoti sorori ndizvozvo bye bye.